Yeah, but wangu unatsoona sei street medu munhu anatsochikoredzera vanhu ndiani choredzera vanhu sei zvekutomamisa chaizvo zvaninongonzvinondisaisa ndikubvunza kabwose udzimba kuti vapana vaya vazombokumhanyisa futi kuzvasuko enda ndisirini ndakatozosvika angari mahwani kabaiba akakufushira kabaibaaaaaaaiuputisa ubva uona ukono kana kusvika kuno vanhu vakazotanga mumamisa rini ndakutorovawa izvezvi sha ndagara ndatongorovawa sha kana primary randongondiziva kati nyange ukanzowa kumamisa yoka uye anonzi sancho aya anokutyoredzera sancho sancho umwe mugenga waya murefu uya anowanzomboita zvemaatsi atsi uya ndobakuona uyaya haudzorere uya sancho ndomuputisa sancho aya ndandoputisa kutyora tyora kuvhuna mupimbiri mupimbiri unoziva unozvimiriraunamupimbiri sancho wawe unozvimiririra here zvauri kutaura ndiritokuudza sha ini handizodi zvekuzotakura munhu achikoka chikoka kana kuti inimdana masimba hereutaura nezvemunhu anoita zvemaati kamamakumbokutisa sha wanze yose ndongoramba chingotatira tunyati wako sancho ndomuputisa ndomuputisa kana neiwewe unogona kudhonza kuti wako tinatidambura dambura tidambura dambura ndotityora tundebvu izvo chibabababababa icho chimudhana mudhana magona baba vasvika taura kazvamwe taura taura zvamwe mudhana aewa hanzi ndotyoredzera sancho noida wekungopwanya pwanya hanzi ndongorova chi handito zvamwe chitaura kuno kuti ndana sancho vangani tinana sancho vangani tinana sancho vangani tinana sancho vangani mudhara itai basa itai basa mudhara aunokumbira riregeraaanzi ndasimba kane nemukomanaaendakopwanyasamudhana makuchiona mitosiya munhu ndongonongomuputisa kana ukaramba uchinsisamudhara bo naifunga kuti pamwe uda utaura chokwadi gwara zvani sori yenyu mudhara asikira zviri mumwe.